panapa paita midziyo fana. Muri right? Beta. Ndinodawo wardrobe panapa. So inonzi chii 3-piece 6 doors. All right. So munhu anogona kuiwana nemari $400. 3-piece 6 doors 3-piece. So panapa ne2 maglass. Ndofunga muri ngozonera nditi muri 400 chete. Zvaunongoita iwewe unovabata panhamba dziri pascreen. You can even order online. Anti munoita zvekudhilivhara. Vanodhilivhara anywhere in Zimbabwe. So zvimwe zvamuinazo ndezvipi futi kuno kitchen units? Macolors mune black and white. Right, black and white ndo chirungwa ndeti panapa tine wardrobe futi ye-white. Pane ma 3-piece, pane machi 2-piece 4 doors anenge aripo futi anditi nema-kitchen unities. Ndiri kumbonoona kitchen unities enyu. Alright, panapa ndiri kuona futi inonzi chi 3-piece hammer. Right, 3-piece hammer inenge ichiita mari 420 yako chete. Ukangwabata yotonodhilivhiwa anyway in Zimbabwe. Kana uri muHarare vabate panhamba dziri papo pascreen. Nhamba dzauri kuona pascreen kunoku 3-piece futi just a different design. Inzwaka kana uri mudzimai wanhasi unofanira kuoneka kitchen unit wakako. Musarongedzere papush tray. Saka yakadarika edge yekurongedzera pamapushing tray. So macolors munechi black and white. Panapa inonzi chi? Isilver. Iri hammer top. Okay, silver hammer top. Ichiita mari yewe 280 yako chete wotova ne-kitchen unit. Inzwaika itai zvinodadisawo mudzimba dzenyu nekuva nema-kitchen unities enyu anditi chingovabata panhamba dziri pascreen. Ukangovafonera ipapo motoita even World Remit, even Western Union, Mukuru vanogamuchira futi. Zita nenhamba ndo zviri pascreen. Zvimwe ndezvipi futi? Uyai muzvionere ma-kitchen unities ese awa. So what zvese zvaunoda panapa zvefurniture unongozviwana panapa. So tiri kuti kudi? Tiri kuti chingovabata chete panhamba dziri pascreen.